Ndokuchuni chi. Anozoni zvinyechi kudzokera padini. Ndozvatoda kuti tione platform yekuti kutaura nezve because ane nyaya dzakawandisa munhu. Ndine wani padini ane nyaya dzakawanda. Handina hadzi mwadina. Ane dzekumaloya, dzekupi. Dzemaloya kai. But iwe still ubvira paukatanga kugara padini pako haisi hatisisiri mafesi avo. Chafamba sei. Taifamba tese vaya tichiita tese madhiri ayo. Ndo nyaya yacho iripo. Handozvikuiti. Handinofanira kutsva iri. Enezva mafesi aClinton unongonyangira ubvaona Clinton. Isusu totoita kuvhunduka wakuda wakuenda. Chichikuiti. Ndichimhanya ndine vana. Samhanye aiwa vana siyana nevana. Vana vada kutariswa shakara. Ndakupa vana mamhepo. Hatina vana vanotarisira vana katotarisa. Kwamai vacho varimo. Vari kukati vachiita. Amai ndo vanoswera vachitarisa vana iwe uchimhanya. Katiita kumhanya. Supply skero che. Supply. Saka ndakadzokera padini mafana. Maroja wakaisa mangani manje. Wadzokera padini rini? 2015 na April. Ndadzokera Tamna 2017. Ndadzokera pamba na April pembe ndakapogara tagara April May June. April May bharadza achimboya nematsotsi ake usiku. Muna May achida kumbondibvuta wakatadza. Vandati June ndiri padera achimbotraya zvaramba. Abva noti zvakunetsa. Abva September abva ndikitisira mufana. Ukuthi September ndana akafa. Mfana akabva akitisa mfana. Wakutengesa imbo. Akakrare. Akafa sei. Amusira poison akampa rice rine poison. Kupi? Mashops sinosungu. Semusina musungu. Wampa usiku ka. Wakusiya kwamukandira ubva mupa oenda. Mabhaji. Vandotozona munhu akarutsa ropa. Wadziwa ere kuti wandidyira mari. Naudyira mari yake. Mdara, how are you? Nice. Naona mfana akarutsa ropa, asina kupfeka. Anopondwe. Dr. Katikwezi. Saka mufana akafa wakutogara pamba. Oh. Ndakatouya ndikakuudza paipa wauya ndikati ndiri mufana wangu akafa tisati tatombomuviga. Handiti waitiza ere. Tiza chiki ndatitori kudheri kati mhaisa. Handiti wanga wane zvimwe zvanhu zvanga zvakuti usataure nevanhu usaite zvinhu zvepaindaneti. Ndikunyeba taura chokwadi. Izvozvo kamaloya akandiudza kachiti kwakurudza kangoburitsa nyaya kamunhu anokuudza. Ndozvakatourayisa mufana ati vanhu vakachitora vakaburitsa nyaya munyuzipaper ndakahwina imba munhu ndo pakadhinga kuti ndaburitswa munyuzipaper. Aburitswa kamuNewsday. Vanhu vakaburitsa ndindo vakavapa interview yacho. Aiwa vakangouya kudheni. Aiwa ndanakavapa interview yacho ndiwe. Handinamboita interview navo. Handiti. Mafotos avaititora tiri kumaworkshops navo kudhara. Saka ndadzokera ndo vakashandisa vaburitsa panyaya yemuNewspaper. Vanhu vaita zve-anti-corruption ndo vakazoburitsa nyaya bva uya adhiniwa bva auya akakitisa mufana. Asi yakazosungwa muna November last year neimwewo nyaya yemaintenance dzimwe dzake dzemavhuzhivhuzhi. 2016. Apa arohwa 14 years. Punishment yake yakatera. Tongerwapo mari kuuraya. Ndozvinoita taura. Saka amujeri manje. Atori kujeri 14 years. Saka zvanani hazvo. But iye aidaramba achikunetsa angasina undoni. Kasimana unomutora padhini. Akaona kesi yako mpana unomutora padhini. Andaida kutora kachijamuka achiti ndinoda kumbogara kumavhurusa iko. Amufana aivhiringika. Mpana anga kuramba kugara achigara mashops. Angatone. Ndokwaitogara. Madhiri ake ese kutengesa dheni akatoitikira kumashops. Apo. Saka munhu anga asingatombogara padhini. Saka ivo vanhu vese vakakubatsira maloya ese wakazombowapo kana mbichana. Ndakambonomupa waya. Three things. Vana mbuya ndakavatsvagirawo vanhu vekuti vanenge vachivaitira nyaya wowanawo mari. Ana mbuya ne? Vana mbuya kavangwanira. Ndana mbuya vemushongo here. Hanzi wakangoti hanzi wakatanga kunyeba tukurowa. Nani?
ana mbuya vapi pana ana mbuya vezotika zoti widows and orphan trust vaita nezve ndo vakandionera kaloya iro alright saka ndo ndaitsvagira vanhu manje vamwe vangodaitirwa dzimwe nyaya dzedzimba futi dzakabiwa wozowana mari wokuvanhu ivavo alright anzwisa hapana for the sake of vanhu vonyaya yapamberi ndivara kuziva kuti zvakatangira paya because vamwe vanhu vatanga kudziva zvinezvi vanani like inini shamwari ina ndisipana chandiri kudzokorodza nditora ndichienda mberi nokuti tizive nyaya to make it short handi munhu anga uda kutaura imba anga riri roja rako anga siri loja munhu akatongoinda ndiri kujeri munhu akatoya ndisipo asiri akatoti anga asiri loje ndizive kuti akaloja sei kwenda ndakatenga kwako kujeri yoko munhu vanhu vandakasiya vari pamba vari maloja iye anga asipa pamaloja ndakasiya iye anga asipa sai munhu akatozouya ndabva ndisipa dheni wakavharira saka ndani akakusungisewo masistredi kane mufana iye mufana kozvawaimboti loje ngona aiwa ina nhamboti loje iwa muna kuteerera ndakataura kuti ndakasuswa nasistent yangu imufana nerepe mwana sandakataure alright vachidosara vane freedom ndonyaya yake waenda makore mangani 2 years remand handiri pariband sadazobuda kadoona kamunhu akuti ndatenga ndatenga imba mufana aiti kelebhu samasara mavangani mbami ndega kumasisitiri nangu ari kupi wana wacho akangodisapia nzizoda kuenda noku anonzani akadisapia lasha akadisapia muzive kuti ari kupi uyauya kujobs kungoshayika atombozivi kuti ari kupi kana kuti upenyu kana kuti akafa ndizive bona apedza muna 2008 muna march anoshandisa muna march senemuflanga mhlanga iyo ko kelebhu wacho ari kupi mufana wako akafa yakaurayiwa wacho ndakajizopoisini ka 2011 2015 saka sister yakufemera ripi ndoyakadisapia kuti akaenda apa makatokakaka mukatende amosti aya angapiwa abe pakwari ndazu pamwe bhozi ndakabvunza vamwe vaitamba komwana wake tembinda kubedbreak komwana wake angasina mwana lashi komwana wainzi wakarepa iwewe angari wasistrini vamwe ari kupi mwana iye komwana wacho ari kupi ari kusouth manje ani makore mangani akura ane murume akambodzokeresisa akatombouya last year kumba uku akati ndakugara kusouth chichichi akati nditi sori pandakakusukisai ndaifurirwa ndiri mwana mudiki sososo akatotaura neni akati sori akaenda akati ndikudzoka asati adzwana asati azodzoka komo wekwekwe vablavanisa akadhakwa vanisa hapana zviripo pamwana urubheti iyoyo vese futi vari tu bhozi vanisa akambouya kakati hanzi murume wangu ada kuroora chichichi vazobva murume wacho azofona chiti inini handirooreka tu au ndipedze mari yekurooreka tu mwana wenyu ndamuramba vandazonzwa kuti vakuti vadzokerana vavese vadzokerana abva anditi murume wangu ari kuti sori saka ari kuti ndokupai chii abva ndati anga atumire waya 50 abva atumira waya 50 ikanzi tichauya muna nooktober ndeyektober hapana vanhu saka wakadya 150 imari ndokuti ekengore waya 50 yokuti sori atange kutaudzana nababa ndozi ndibva wangoti ziyo kadaro mbazombofona july last year july last year achiti yei mba mangu makapinda matsotsi mukabhrekwa mukapiswa zvinhu zvikapiwa mukapiwa mari ikati ndo mhepo kadzakudzikusada kuya kuno mahus wasapa mchimobuda kuyo mwana dheni yatenesa svika zvinhu zvakachinja kwakachinjisa vanhu ngavabvunze izvozvo
vanhu vane madhira vanete kaiona kana usatsarwa unoona unotsarwa yofika handisandida kunzwisisa kuti zvakapanotetwe atombopotswa apa akudzongorora padhini kupi papi palevhenika uyu asiokwana nhingi here uyu uyu asiokwana kiri here vozi uri kuona kuti chii ari very easy gara uchifamba neni madya usikatokusarwa dhini inoda kuratidza kunoendwa kwese yake zvake ada kurohwa nemwe tactiki yakasiyana neyako iri kuitika majiji kana kumakoti vakaziva kuti pamba penyu vapera kufa vanhu imba kwenyu zvavari kuita futika vari kuti vakaona kuti wasara kana